Right, titaure tinzwe nyaya iyi. Sorry that. Yes. Little line in club. Musi wa 23 ndakabuda kumanheru ndichienda kubasa ndichidzoka changa chiri chitatu manheru ndichidzoka kuma8 makuseni pamba. Ndakasvika mudzimai wangu abuda pasisina mudzimai wangu but takati tisina kunetsana. Then ndibva makuseni acho kuma6 ambuya vangu vanga vatondifunga ko mudzimai wenyu ambomuka sei sinzi anga asunza zvakanaka. Ndikati handisati ndasvika kumba ndokuudza ndasvika kumba. Saka pandakazotarisa kudai ndibva ndaona hembe dzake hamuna mumba. Then zvaita saizvozvo ndakabva ndazofonera mbuya vake ubva muri kupi zvikanzi musikuru ndiri mutauni. Ndikataura svikai kuno kumba emergency ndobva vasvika ndikati ndo zviripo izvi. Saka ngatichienda kumba kundoona sekuru kunonzi kumusengezi village 4. Tasvika kumusengezi village 4 kubva tatoona sekuru zvikanzi zvitondinetsa kuti zvinoite zviri kufamba sei nasekuru. Zvikanzi alright ngatisamanja pasekuru zvadai kanditeka zvakuda kuti tiite zvikanzi ano tichienda kunoona mbuya wako kuHarare. Ndikati it's okay tenda rini ndobva wafona. Pavakafona zvikanzi izvozvo hatipo tambobuda tichazokuudzai kuti moya riini. Saka tagara kudaro ndofunga azosvika nguva musi wechipiri here. Chipiri chacho ndopatazosumuka nasekuru ndobva vakatondifonera makuseni. Ndikati hamuzai ngatimuke tiende kuHarare mangwana makuseni. Ndikati alright it's okay hapana chakaipa. Ndopatakasumuka tikabva taenda kuHarare. Tikasvika patakasvika ndobva taona mama nababa vanga varipo natsano vanga varipo. Then tadaro musori baba ndozvamaunzira munhu azive ndakutisanyanya munhu muchaudzoka kudara muri netsesa taura zvamaunzira munhu. Alright, uyu chatamuunzira panapa apa musema kuti ndikushaya mudzimai wangu pane mameseji endinawo okuti mukadzi wangu akugara naPeter akapora. Mameseji acho ndinawo pano. No message. Ndosaka ndaya tsanangudzo dzichadzoka muchadzitaura futi kana ndakafuwa. Saka uyu ndiye anonzi Peter wacho. Peter ngozomukidza kuti handizivi. Auzivi? Auzivi? Handizivi. Saka unoti ndoti handizivi bosi. Ndauzivi. Kwai makaziziva sei tanzania Peter? ndinoti nditema meseji endinawo pano. Taura ndizwa message. Message yakabva kunani? Mameseji acho akabva kuna mudzimai wangu. Ndiye akatondifuna kuti bamukuru muri kuziziva here zviri kuitika. Ndakapatoziva kuti baba Juna ndatora mai guru mukadzi wenyu. Saka ndaona kuti ndisakuudzai nditika azviite. Ndobva vangondifodhera mameseji acho. Titaurirei nyaya yenyu. Patinenge taakuda mafoni yenyu tinoashandisa. Tiudzei kuti zviri pafoni penyu zvii. Wari pafoni pangu pari kutaura kuti pameseji ari panapa ari kutaura kuti Peter ndiye ari kugara nemudzimai wangu. Zvichitaurwa nani? Mameseji ari panapa ari kutaura kuti anzi mai guru namai nini ndo vaitaura. Mai guru vanga vachiudza mai nini kuti muzizere kuti ndo zviripo. Manzwa mubvunzo wangu. Ndataitaura ndiani? Mukadzi wababa munini. Mai nini venyu ndo vaitaurira mai guru. Chii? Aitaurira umwe ndiani? Imimi ndimaiudzwa nyaya yekuti uyu ari kudanana nemukadzi wenyu. Handi ndizvo? Mukanonoka kudaira munenge musiri kunzwa zvandiri kutaura ndodhisimisa nyaya iyoyi.
yozouya rimwe zuva ndati inini imimi mameseji ari pafoni apa akaiswa nemukadzi wouyu pafoni penyu achikutaurirai mukadzi wouyu kuti uyu ari kudanana nemukadzi wenyu izvozvo ndo zvandoti mudayire kuitira ndifambise dare ndo zvandiri kuda kuti zvifambe izvozvo kuti dare rifambe andi mukadzi wake uyu imimi nhasi mauya pano mese muripo vaviri vakadzi ava varipi inini mudzimai wangu anditeka handisi kuzoita ariko asi wava vanditeka anzi ari kugara pana gogo wacho kukasika wevava regai tinzwe naiye nai shamari uri kuzvinzwa here mhosva vari kupomerwa mudare ndikuinzwa yakamira sei inini wangu mukadzi ndakanetsana naye zvandakanetsana naye including nyaya dzake futi iye akanyenga mukadzi wangu akatomukumbira kuti ndikumbira kuti mainini mundiitirochi mundiitire mwana nyaya dzake upi uyu ari apo uyu ari kunyenga uyu iye akanyenga wangu akamukumbira kuti mainini ndokumbira kuti mundiitirechi mundiitire mwana because ini mukadzi wangu haasi kuita mwana saka mukadzi wangu ini ndakanetsana nawo nyaya dzichisanganisa nedzake dzichitobva tasiyana vaenda kumba kwangu kukasa saka izvezvi hadisitesi but uyu auya kudare manje kuzotaurira iwe kuti uri kudini uri kunyengana nemukadzi wake handiti ndo zvatoda kuti umuudze uyu kuti aiwa ndisi kunyengana nemukadzi wenyu nyaya dzakamira dzakadai ndo zvatakamirira kuteerera pano handisi kunyengana nemukadzi wenyu ende handisi ruzivo kuti aripi mameseji ndinawo ana mambo ndikwanisa kuti ndiverenge ndo yes muverengere iye kana ane zvakewo anogona kuzotiverengerawo pane secret yandinoda kuti ndikuudze imimi imboitai sepasina chamuri kuziva nemukadzi walaino munonyatso kuwirirana mushe here munhu waitaura namaini nawo anova ndo mudzimai wake mudzimai wake ndobva apindura ndobva ati mama ndinganyepe handizivi hangu kuti ari kupi zvikanzi mai guru wacho vaitaura navo anditeka zvikanzi ndiye mukadzi akugara nababa munini iye zvikanzi nhaye misirias here zvikanzi ndiye ava mukadzi wababa junior acho ndivava mukundiudzei nhaimi but hameno kuti vari kugara muno here muchegutu ndakanzwa kuti kuharare zvakaoma munoziva akura sei mukadzi walaino wacho ndini ndiwe gore ripi heka pamwe ishuwa zvakaoma bamukuru ndikati amainini handina hangu chekutaura hangu bvunzai kusvika manzwa kuti zvinhu zvacho zvakamira sei ndobva ipapo vari kutogara vese ndakanzwa natakudzwa but aiti musaudza vanhu takudzwa wacho kunin'ina wacho nechemumwoyo ndikati mai junior ndovaudza chete moziva dai vakatora mumwe munhu zviri better than mukadzi walaino wacho ndini munhu aita hwadai panditika vanonzi maine nyasha ndimai guru vako ndo mameseji ari vapi mameseji ari panapo ainyorwa nani maine nyasha nemukadzi wake maine nyasha ndiyani ndimai guru vake yembarai aiwa tishandise mashoko iwayo mudaro sorry mama ndiri kutini uyu mukadzi wake akanga achitaura neumwe munhu wari kutaura naye namaiguru wake umwe munhu maiguru wake umwe munhu mukadzi uyo paari kutaura namaiguru avo azounza mashoko kwamuri ndiani mukadzi wavo vambotaura neumwe mino papa ngandisonzwisisa mukoma wabamnina ndi mukoma wabamnina mukadzi wavo maiguru vake maiguru wavo anditeka ndo vaitaurira adzimai venyu vaitaurira adzimai wabamnina vari two vachitaurirana ka hameno nyaya idzi ndo pandakazondopiwa
Mbunzo wanziko mufoni zvakauya nani? Ndopa ndiri kutaura. Na maini ndo akanditumira. Pana Maiguru. Ndo vari kuziva mawhereabouts euyu nemukadzi wenyu. Nemukadzi wangu Handiti? Vazonotaurira mudzimai weuyu. Mudzimai weuyu ndiye akuudza imi. Ndobva azviti. Inzwaika. Ndobva mauya kudare. Umbowo hamuinawo imo hwakanga wakuita kuti muchiuya kudare manje wokunyengwa kwemukadzi wenyu neuyu ndio wekuti chii. Ndo mameseji arapa kuti ndo vakugara napamunhu. Ashande. Pamusoro uyo ari kutaura kuti mudzimai aivatipa mameseji ane afeyawo nawa. Ndiri kudzokera ikoko. Ndapanzwa ka. Ndoda kuti ndibatsire mumhangari. Maiguru vaudza mainini, mainini vanoudza baba mukuru ava. Nokuti pachavo vanhu ava ushamwari hwavo ndiri kuona vanhu vanga vachiwirirana. Handiti baba munini baba mukuru. Asi nyaya yekuzonotorerana vakadzi inouraya musha. Handi mapanzwa. Toda kuenda manje mapuwa mameseji aya. Ndo akutumai kuuya kuzomhangara. Handiti ka. Musati ndiri kuti mameseji enyu haana basa amaunza kudaro. But umbowo muri kunoshandisa kuyazosungisa munhu kudaro. Ndo wandiri kutaura nezvawo kuti tiri kuutora tohuisa apa. Handiti ka. Totora nyaya yekuti baba mukuru vakabata mudzimai wavo atorwa nababa munini. Vakatonovaona vari kubika vese. Ose wamahiyesei atiri kutaurirwa pano. Angave chokwadi, angave nhema. But mahiyesei atiri kudii? Atiri kutaurirwa. Ndo nyaya tiri kushandisa mudare. Handiti mapona? Ndo nyaya yatiri kunoshandisa mudare. Yekuti ningi akaudza ningi. Ningi akaudza ningi. Ningi akandiudza. Handiti maona? Ndo pairi. But hazvireve kuti chokwadi chibude kana tine zvinhu zvakadii? Zvakadaro. But vanhu ava vapenyu. Nyakutanga nenyaya iyi mupenyu aripo. Handiti ndizvo? Takutaura zvevanhu physically. Takuda kupinda mudare. Takuda kunopinda mudare revanhu vapenyu varipo. Kuti vanhu vagoti kana vakagara vanofanira kuremekedza chunhu chinonzi guhwa kuti hachifanirwe kunge chichitaurwa kuvanhu munouraya misha kana kuurayisa vanhu vapenyu vanofamba. Handiti munhu ada kubvunzwa nedare aonekwe kuti pakunotaura iwewe. Handi muri kuona kuti muramu wake uyu mukadzi wemukoma. Mukoma uyu paari kunonzwa kuti mukadzi wake ari kunoudza mukadzi uyo nyaya yakashata yakadaro kana ichiitika, iyo zvinopesera yasvika kwamuri zvatangira pamukadzi wake. Ukama hwemukoma uyu nemukadzi hausisipo. Handi mapona? Saka hatidi kutendera chinhuhwani chinosiya misha yakatsva. Handiti munhu nemunhu nemhosva yani yake. Toda kuti tidzokere pane uyu. Maybe ari kuisa kaunda. Imabuditsa mameseji anoratidza kuti ndo zvakanga zvichitaurwa. But zvisiri kutaurwa neuyu. Iri nyaya yekutaurana vaviri vatatu before you. Kuti mazvinzwa here, munoziva here kuti mainhingi vaya pavazodai vakazodai vakadai. Handi ndizvo tiri kuzvinzwa zvatangwa neumwe munhu ane mainterest akewo munyaya ipi iyoyo. Saka imi mune chamakabata chinoratidza kuti tinowana pekutangira kuti munhu akatanga nenyaya iyi musungwa wedare rino. Handitika waakanga achiudza zvinosvitsa imi. Uyo anoti ini handina kuvaudza ava, ndakaudza uyu. Handi munopanzwa nyaya dzemumatare. Imi ndakambotaura nemi here nyaya iyoyo? Imi hamunotaura naye. Mobva patotaura kuti handina kutaura newe. Handiti tinoda waakataura naye. So tine cheni yevanhu 2, Maiguru, Mainini, vauye kupi? Kudare. Handiti ndizvo? Ndakamira nemi. Uyu ari kutaura nyaya yekuti imi
munofambidzanawo nemukadzi wake asi haana kuuya kudaro. Chii chaunofunga iwe wako mukadzi wakazoziva sei kuti ari kudanana nevanhu? Inongo mukadzi akandiudza direct. Akandiudza direct kuti chii? Kuti bamukuru vakamunyenga vakatomukumbira kuti avaitire mwana. Verbally vakanga vatanga here kusika mwana wacho? Ndiziva kuti vanga vatanga here. Ndobva zvapera sei? Kana ukatitaura kuti munhu akataura verbally hausi umbooka unozobatika kamudaro daakataura kuti kati haana kutaura. Unei chimwe chinoratidza kuti nyaya iyi yakamira sei? Nyaya iyi ndandine because nguva zhinji pandainge ndiri kubasa nguva zhinji ndainzwa mukadzi wangu achiti ari kumba kweava. So ari kumba kweava, mukadzi weava anenge asike kumba kupi ikoko. Mukadzi wangu ndinodzoka kumba nomubvunza anomundiudza kuti bamukuru wangu achiti zvakati, wangu achiti zvakati. Inini handina chinhu chandakabata izvozvo chekuti ndokwanisa kukuratidzai kuti uyu ainyenga mukadzi wangu. Ndosaka ndakasiyana nazvo. Baba mukuru apa makasiya imba uyo achienda mukadzi, pane pamwe here pamakambotaudzana kuti munhu atora mukadzi wako ndongosiya mukadzi ndakutienda tisina kutaura nyaya yacho? Pamusore ndiri kubvunza yeye uyu. Inini chakatoita kuti ndisati titaure nyaya yacho. Yes. Inyaya yekuti ndandisina chinhu chinobatika chekuti ndogona kuguma kuti ainyenga mukadzi wangu zvisho. But mukadzi ndiye ari kukutaurira ka? Iye akandiudza. Ega mukadzi ndiye ari kukutaurirai kuti baba mukuru vari kunditi vanoda kuti ndivaberekere mwana. Ndiri kubvunza inini kuti musina kuvakonfranda mune umwe munhu here weukama kana kuti ani wamakataurira? Because kuramba mukadzi it's not an easy thing. Hachisi chinhu chiri nyore chekuti vadzikoma ako iwe kana vanin'ina vana tete hanzvadzi dzako vana baba nana mai kana varipo vangangotarisa kuti tangoona muroora achinzi vakanetsana kuti akarambwa. Vanoda kutoziva source yekuti wai imba yazofa. Havangangokutarisa ndopaunozotaurira hama dzako kuti mukadzi uyu nemuromo wake ari kunditaurira, but ndingarambe here mukadzi wangu kuti anditaurira kuti baba mukuru ava vari kuti vada kubereka nini mwana? Kana ambotaura izvozvo ari kutaurira kuti nyaya iite sei? Hamene kubanga tiusitora nenzira isiriyo. Inini handina munhu wandakaudza, but iye mukadzi ana gugu wangu vaakaudza. Zvese izvozvo izvo ndiri kuti ini muri kunzwisisa here varume? Kana muri mudare batsirai dare mukange makateerera mashoko. Ndati ini mukadzi auya, mukadzi wako iwe kamupira iwe, mukadzi wako auya iwe kuzokuudza kuti mambo vari kuti ivo ndiite mwana nawe, wotomuramba iwe uri kumurambirei? Kundiudza kwaita kwangu kusiri kwokuti ari kundiudzira kundifarira. Kwangu kuri kutondiudza kwokutondifinhura kana tanetsana. Kuti chi? Kana tanetsana. Ndopatinoda kuti utaurire dare. Ukasataurira dare unobuda mudare uchichema nedare. Aindiudza. Taurira dare. Aindiudza izvozvo kana tanetsana. Obva totanga kunditi chero unoti hama dzako hadzisi hama dzako, ndokubvunza kuti dzipi, wotondiudza ivava. Kuti vanotodawo. Iwo wambonetsana naye chii? Zvakawanda. But uri kuona here manje kuti iye manje mukadzi uya ndiye akunopinda kunosvitsa mashoko ayo akunokuunza iwe mudare. Hatiri kuona pane nyaya. Iwe warera chakaipaka ukati handidi kuti chioneke ndobva waekita uri kumba. Handiti iyewe nyaya idzodzo ndo dzakuti nhasi iwe ugare pabonde apa utongwe mudare. But nyaya yakatangira kunani? Kwauri.
pane zvauri kutaura. Nyaya yacho yakatangira kunani? Kwauri. Kana ava vainyenga mukadzi wako ndio vakatanga nenyaya, handiti? Ndio vaifana kutanga kupinda muno mudare nemhosva yekunyenga chi vachida kuronga mhuri nemukadzi wako uyu, iyo wavo vainaye. Anoona pakashata, but tarira chakaipa nhasi chakunozvimbira iwe. Uri kutongwa nemhosva yekutora mukadzi wemunhu, ndio yavari kuripota pano. Saka inini zvandiri kuda pano apa manje, handigone kushanda dare nenyaya yemaESA. Handinopanzviziva, handigone kuti samambo ndotonga nyaya iyi ine vanhu vapenyu varipo. Saka avava kuti nyaya yavo ive substantive mudare muno, ibatike. Munhu akatanga nenyaya haasiri iye aivataurira ivo. Handiri kupanzwa? Munhu akanga achitaurira umwe munhu, munhu uya achitaurira avo. Handiri kupanzwa? Kunonzi kudare kwamambo kwakutongwa nyaya dzemakuhwa. Kuno manje hatitonge nyaya dzemakuhwa, but nyaya ndoda kukubatsirai ndeyekuti umwe neumwe anofanira kuuya nedefense inomudefenda mudare muno. Handiti? Wako mukadziwe ndiye akakutaura kuti baba mukuru vanoda kusika mhuri nani neni. Same person iye ndiye ari kunotaurira kuti muri kuzviziva kuti mai guru vari kunyengana nababa anhingi. Handiri kupanzviza. Saka ndo vanhu vatinoda mudare. Dare rikabuditsa vanhu rinodedza vanhu. Handiri munopanzviziza. Dare mataurirana muripo vaviri, hatina zvatee tichiita. Vakadzi vakanyengwa vasipo mudare, hatina zvatee tichitaura. Muda kundiramidza kutaura? Good. I'm sorry. Kumashure mekushayikwa kwemukadzi kune mavhidhiyo akazouya futi ekuratidza. Ndina mavhidhiyo ndinawo. Ndinoratidza. But ka musiri munotaura kama kurambidza kuti ataure zvinhu zvamusina kutaura mudare. Nhasi ndapedza ndoda kukudzidzisai matare. Kana kune kumwe kwamune mchitonga kwenyu kumatare, hamunoti mimi ndasumudza munhu ari kutaura nyaya yaari kutaura. Imimi ari kuisa point uyo yekuti munganetswe nezvimwe zvinhu, but panotori neexhibit inoratidza kuti munhu uyu pakaitika chakati akanga ane munhu uyu. Handiti ima hamuna kuzvitaura mudare. Handiti mapawa mataura zvemamessages, but pane chunhu chakadi chinongoratidza zvinhu zvazviri zvisiri mashoko amuri kutaura. Kana vanhu vari tu nemukadzi wemunhu tikavaona pavhidhiyo panapa kuti varipo ava, chii chiri kuitisa kuti muti imi vakanga vari pachihure, totsvaga kuti chii. Hatisweronetseka nematare. Ezvo muri kuona kwandoda kudzoserai ndekwakuti uyu ngaauye nemukadzi wake pano, mai guru vake pano. Handiti? Ndo vari kumuchekeresa kwamuri imi. Ivavo vanhu tu ivavo, mukadzi wake neuyo. Handiti? But mukadzi wake haana kurambirwa nyaya yekuti akarambirwa iyi nyaya yenyu yatangai. Akatanga kuramba wake mukadzi ndiye. Handiti? Imi kana muine enyu mavhidhiyo ari kutaurwa neuyo, iwe ari kupi mavhidhiyo acho? Sei iwe uri kufunga kuvataurira zvekumavhidhiyo? Kutoona kuti pamamain point ayo anorodza iwe pachikere. Handiti? Kubatsira matare kuti asanzvengu. Handiti? Yes. Iye mukamonyi wakambonya ndokugarisana ndoukamacha. Ukamogarisana.
Nyango ukave chaiwo museyamo vateedzani vanogona kucheka ukama kuti muningi atora mai guru handiti kana kuti baba mukuru vatora mai nini handiti mawana isusu nyaya yavo patoda kuti ibatsirike ndepekuti hatisi kuda nyaya dzinoita sekuti vanhu vada kuisana mashoko mumukanwa. Uyu ndaari chifungidzira kuti paari kuti wangu mukadzi akanyengwa neuyu ane chinhu chakafanana nezvizvo zvandiri kukondema, asi dai ainazvowo ndichiona kuti pane nyaya yekutombotaurira navanhu yekuti ndiberekere mwana ndakazodii ndikadini. Saka ndiri kuda kuti hwake humpowo hushande sekushandisa kwamuri kuita hwenyu hwemufoni, hwakewo hunofanira kuti hudii hushande, but hwake hune munhu mukati physically aripo. Handiti ari kwasabhuku ani kana muri kukasi ndifonere sabhuku wangu anitaurire munhu iyeye kuti anodiwa kudarikwa mama ndekwani kwasabhuku wacho. Musayamatsindirai mashoko handina vanhu mudare. Tine masabhuku anotosvika 4 wamai vamadzimai vari kukasi kwamagorimbo ndokwavanogara handiti. So uri kunzwa here nyaya yemavhidhios ikutaura ndepapi paunofunga kuti makanga muri mumavhidhiyo nemukadzi wevavo? Pandofunga ini pane mavhidhiyo yataitora achipostiwa patiktok nemukadzi wake tiri kumba kwake. Iye ari kupi? Aripo. Ndizvero vange varipowo here avo? Vange varipo. Mai guru nababa munini muchitorana mavhidhios mapictures, baba mukuru varipo patiktok. Mai anoatumira muchiti chii? Ivo ndovaishandisa akaunti yavo kuti ivo ndovaitumira panhingi, but panonotumirwa nhingi iyaye ine kamwe karwiyo kanenge kachiimba ipapo. Hani ndizvo toda kumbotunzwa achideedzera kuti wangu handiti iye aitinzwe. Maya vatoadzotanga akatorana padumbuka vanoona aitomusika saka takumori vanhu vengudara vamwe vatoujegana ndoda kumboti inini haright takagara takadai ndokuona mauya makawanda. Chinhu chinoitisa kuti mutirerutsire kumatare zvinhu zvinenge zvaripotwa kumatare handiti zvine nyaya dzakadai. So chatinenge tichifunga ndechekuti tichiri kumba tinofanirwa kufunga zvese. Tichifanirwa kufunga chi zvose. Isusu ava nyango pavakauya kuzomhangara kudara havana kutitaurirawo kuti vane mavhidhios, vangoti tine mamesages. Ndakatombada kuzvitaura pane pamwe pamakambondifonera so I think mama ikoko
palaine ramuchitirwa kutore mai vanzi mai anewo pachigumba amepinda nawo chicha vakadhara kwazingaende usiku so ndichotarira pita ndichimuona achirwa mairo magaro ndokokoto maybe upa ushamwari hwavo ndobva ndangonyarara so sikatozivi ndokwa ichatoziva kutaura aiwa matako emukadzi womwe ndiani ndiuyo hanzi mairo ndo mukadzi wangu anditi hanzi Peter achirwa mairo magaro ndimufutoti aiwa but ari kutaura ka inzwai yenyu nyaya dzese dziri apa pahiesei kunze kweTikTok uyo ndiani uyo futi anga achitaura nditaxi driver angauya kutorawo mai vangu chandandichida ndechekuti iwewe nyarara anditi waisa yemaTikTok apo taiona toda kuenda panhau yeuyo munhu uyo ari kunotaura kuti ndakangoona vachirovana magaro handiti ndikatoshaya kuti zvakadini dini munhu ari kutaura ko voisi rachona nderani randiri kunzwapo anonzi Obed ishamwari yake dzokororai kuiplaya audio wakanyaya kutaura ende anomboda kuzvitaura pane pakuba pakambondifonera so I think mamuri koko palaine ramuchitirwa kutore mai vanzi mai anewo pachigumba amepinda nawo chicha vakadhara kwazingaende usiku so ndichotarira pita ndichimuona achirwa mairo magaro ndokokoto maybe upa ushamwari hwavo ndobva ndangonyarara so sikatozivi ndokwa ichatozoenda naye nyaya kutaura ere unomuziva here muchinda Peter ndomuziva unomuziva uri kumuzwa zvari kutaurira murume uyu akakuona uchirwa magaro emukadzi womwe zvakaitika zvinobvira zvakaitika muushamwari hwenyu hadzinobvira takatambusvika pakurera navakadzi handiti makwana chandinoita ndechekuti kana maperekedza hama kudare handiti tinofanirwa kuti kana taakubva kudare tobatirira kuona kuti hatifanirwi kureverera chinhu chakashata handiti mapanzwa varume chakaipa chakadii chakaipa ndikanowanikwa ini ndakanorara pamakumbo emuramu kana kuti maonero angu aone semaonero andandichita ane mazuva ndichitaura kuti panoita nyaya dzakadaro kuti muone kuti zvinhu zvakamira sei panenge pane tumalove tumusic so tinenge tichiperekedzera ningi so itikoto kana twaperekedzera manje ini ndakatozoonekwawo ndichibuda paTikTok pachipiniri ndwi handiti mai vachiimba kuti murume mutema uyu ndikamutarisa so handinzwe mushe handi mapanzwa ndozonzwa ndakufonerwa handiti zvikanziko mambo chii chamakuita makubudawo paTikTok ndikati paTikTok ndobva ndaramba ipo ndikati aiwa handina shamwari pai tarisai chekai kundingi uku ndobva ndanocheka kudai so ndikaona ndiripo handiti dai takadai ndisina bheji zviri nani zvino ndaitori nebheji yeumambo iyo yamambo inapo kune kwandirongoenda ndakaipfeka ndichishandisa umambo zvizere ndonowanikwa manje ndiri kuimbirwa nevamwe amai vachitaura kuti murume mutema ndikangomutarisa chete so munokaziya karwirikapo handiti izvozvo tunziyo twesoto but chandanga ndichida tisati tachinoshanda manje nemahiesei ayo handiti hausi umbowo hwatinoshandisa zvakanyanya tinozoushandisa kana uyu asina kutiisira defense paground tiwe taakutonga dare rake nezviri pai nezviri apa taakupa mutongo nezviri chii nezviri apa unogona here shamwari yangu kuti uisira mudzimai wako mudare aiwa isusu tinovasunga zvekuti usaite kunge kuvanyengetedza kutovasunga
handiti but ndiwo uri kuda defense inini chinogona kuti chinoita kuti ndirambe kuti ndine mukadzi wangu ndinazvo zvinoita zvinoratidza kuti ina ndisiri nemukadzi wangu wabuditsawo mavidhiyo tiktok atakatora before ndezvakudhara kazvo izvi mavidhiyo ndezvekudhara nditori nawo ndikatomasecha patiktok andobuda ndekudhara but inini ndine zvinhu zvokuratidza kuti inini handisiri nemukadzi wake iye andoziva sekutaura wanga achiita kuti iye haasiziva kune mukadzi wake anoziva munyika anoziva kuti ari kumukadzi wake anoziva buditsa player wega chindingiringa chizvi maaudio totangira pane ipi iyi kuno kune nyaya yeronedza ndaiona hangu madhizesi aya musingabatika online kuno kune nyaya yeronedza ndine urombo kuti zvenyu mazoiswa mudare too late makatiza nemi zviri kunzi ndakatiza nemi inini chichireva kuti zviri kunzi izvo ndiri kugara nemi ndonyaya yekuno so apa ndawenzerwa chitsamba isamoni ndora kukwekweredza kuya chitsamba ichocho inini ndiri kudiwa ikoko saka mimi taimuudza nechokwadi guys taimuudza nechokwadi andika udza nechokwadi nemunhu wenyu kuti umeripi kwete zvekuswera kuda kuti kundipinza muzvinyaya izvo andika ndakapedzisira rini kuonana nemi kana kuti ndakapedzisira rini kuyambo kwenyu zvekuti ndikuziva ndi ndakatiza nemi itaimuonesane guys itaimuonesane because izvezvi musafuti ndiri kutodiwa kwachingezi ndatononzerwa chipepa chacho izvizvi ndiri kubasa ndawenzerwa chipepa kuti ndiri kuda kwachingezi nini akanyora ipapo kuti zvinichi dzora mukadzi wangu hanzi dzorai mukadzi wangu hanzi Peter ndoda kudzora mukadzi wangu handika saka mita imuonesani yes because apa inini makutongondisungirira henyu makutongondishaisawo pisi nezvinhu zvisina basa handika udza nechokwadi inokondinya pamwe manzwa here murume uyu achifonera mukadzi wouyu vachitaurirana paaudio kuti udzai murume wenyu chokwadi ani ndozvazviri kureva ngatiteerere ndisiri kubatika online actually ichokwadi ichocho I guess pane message ndakaona andakatombowa nyaya iyoyo. I did not take it serious though kuti ndozvokuitika kuti ndikunzi ndakatiza nemi. So with my line parakatanga kuita I'm not, in fact, handisi mukoye handisi muZimbabwe. So ndaitozogaridza ndandakambobvisa app yangu because of my own problems. Pakatanga kuita app yangu ndakasangana nemessages ati zvikatondishoka kuti what's going on. So ndikazotaura nini ndikatotaura navanhu ndikatoti ndikatomubvunza zvifambisa sei. Akatondireply akati nyaya dzemakuhwa hadzisi chokwadi. So zvokutodzidza kuenda kwamambo handina zvazvoto sei zvandiri kuziva. And kwamambo like I'm so surprised. ndiwe here adzimai venyu ndiye hautaura alright I don't know. Ini ndikutaura naye haasi kutombomeshina zvese zvekuti kukwendwa kwamambo anything. Ndakamubvunza nyaya yacho akanditi aiwa ndedzemakuhwa dzina basa.
ndiye mukadzi wacho nawo wamai ndikudzazva muri kutaurwa nemukadzi acho kutaura just kutaura I did not know ndikutotaura naye like every day zvekumenshina kuti nyaya kwatouya kuti samanisi pamuri kuenda kwamambo handina zvandikuziva honestly speaking handina zvandikuziva and I'm very sorry if that's the case hapana zvandikuziva mungakwanisa kundisenderawo samanisi racho here ndimubvunze because handina zvandiri kutomboziva like zvisho I'm really sorry all I can say is sorry zveiba sorry zvei handina zvandiri kutoziva kuti ndozviri kutoitika ini handisitoriwo muzimbabwe macho nditori kuzambia like ndinenge ndikutouyawo wiki ratiri kubata here and handisi kuya zvekugara ndizvo zvandiri kutofambirawo ndodzoka kupi nditori kubasa saka zvamuri kutondudzawo izvi kana iye ari kutoziva kuti ndiri kupi ndakatomudza pakati changu like akaunti yangu yeWhatsApp ndakamudza kuti ndiri kupi akandibvunzisa ndikatomuansa ndikatomudza kuti ndiri kubasa ndikatomubvunza maquestions maererano nenyaya iyoyo yekutaura ndakangoiona mufoni mangu zvishoma mamessages ndakasangana nawo vanhu vachitaura handiti basi handina kuita shungu chiinazvo pandakatomubvunza akatondipindura kuti aine zvemakuhwa ndakatongoziva ndikati ndezvemakuhwa zvokuzototi makuhwa acho azosvika pakuendesana vanhu kwamambo that means zvasi makuhwa akazonzi zvikutoitika zve ndokumbira mundisenderawo samanisi racho toni ndikwanisewo kubvunze ndimubvunze I'm really sorry pamwe ndikamubvunza yes for a better explanation kuti zvikuitika ndokutotamisikawo nezvamuri kunduudza tateerera here ningi ifoni yapita here yapita ningi ifoni yako ndipi mu Phone yangu. unotokomunicata so Ndakakomunicate naye because dzvanya shamari dzvanya makadii mairuru ndine mbaya juju ndikukumbira hawo kuti mutaure nemurume wenyu mumudze chokwadi chiripo nekuti kuno kumwana wangu haana mufaro akambonoganirirwa nepfuti uko achitsvagwa namai Junior nembimbo dzanga dzatumwa nalaini nhasi uno mwana wangu akuendeswa kudare kwamambo achinzi iye akatiza nemi saka imi mukudai murume wenyu pachina kana musingakwanisi kuti muonane naye tumirai kana hama dzenyu zvitori nani muudze hama dzenyu dzimuudze chokwadi kuti mairuru vari kwakati handiitika ndikukumbirawo ndachema nekuda kwekuti panapa ndisikana kutokwanisa nekuti mwana wangu ari kushungurudzwa asingamboita nanina ndaivimba naye asi zvaakundiitira pane zvinosoka nekutoshaya kundoidei kutaurai naye murume wenyu kana nemusingakwanise kuuya imi muudzai hama dzenyu dzimuudze chokwadi kuti muri kupi amuna baba juju ndikukumbirawo nemweya waMwari please ndapota zvangu ndama yawapedza ende pane paitaurawo here nemukadzi nditoti mama nditokumbirawo regerero ndirini nekuti handisi kutozivawo zviri kutoitika asi baba ari kutoziva kuti ndiri papi ndakamuudza nguva yese ndasiri kubatika chokwadi handipo handisi muzimbabwe ndiri kuzambia ndine zvikonzero zvanguwo zvandakatobvirawo asingazivi kuti ndiri papi but ndakatozomuudza akandibvunza like every day izvi zvinototaura naye manhero naye atondisendera mamessages mapicture mapepa emwana ekuchikoro ndikatotaura naye ndakatombomubvunza nyaya iyoyo ndaona mamessages anga ari mufoni wangu pandakaisa akaunti ndandikabheka mameseji angu ndikatomubvunza kuti ndikunzwa kuti ndakatiza nababa juju tiri kufamba sei akanditi ndezvekunyika hazvizi zvechokwadi ndikatonyarara handambozvitora serious kuti zvingatosvika paextenti aiwa zvamataura ndazvinzwa mama regai ndichitaura naye ndikanda ndataura naye I think ndichakuudzai kuti ati kudii ndinozongosenda reply yake pafoni pajuju uzokunzwisai handina zvandiri kuziva ndinotokumbira uregerero mama handina zvandiri kuziva ende kana neniwo handinotofara pandazvinzwa kuti mhosva yapapajuju ndiyei
baba Juju ndakapesera kumuona rini. I think ndakatozobva inini baba Juju sikatozoenda ndakapesera kumuona rini. Saka sorry zvini mama. Ndakaita sei nditaure naye but hapana zvaasiri kuziva. Ndochongotaura naye regai ndichitomubvunza. Chandingokumbira kuti baba Juju anditumirawo bepa vati vaigiro bepa rekwamambo racho vanditumirawo bepa ndinatsobvunza. Ina handisi muno muZimbabwe mama, ndiri kuZambia nditori kubasa. Handikwanisa hangu kusvikira panzvimbo but iye kwandiri ari kukuziva. Maitaba nditaure naye. Takuenda papi manje? Zvekuti mukadzi akutaura nemurume. Ndii. Ndikataura naye baba, ndikataura naye. Iye ari kungotsenga mukanani yake haasi kutaura zvinhu straight forward because ndakamubvunza ndikamusendera maudhiyo ndikamuforwardira bepa riya akanditi ndichakupindura ndakamusendera manheru akataura chishanu vagara ndobva arara asandipindura. Makuseni ndobva azoti ndichakupindura kusvika nezuro ndopa akandiitira video call nezuro. Andiitira video call ndobva ndamubvunza akambotsika kutaura tendere panyaya yake kuti sakaita muri pano kufamba sei. pachine imwe nyaya here yewe kupi vana kana nyaya yosoro sei straight because we said that kutendesana kwamambo nekuda kwangu but ndinocho handisi chipa ground yacho kwambonudzwa nani wakati tichamusendera mameseji ezvakataurwa ndeve muno ko ngavapinde kamwana ndokusendera emangwana ndikati mangwana acho unongochisenda achibva kunani ngavapinde ndakusendera ndobva ndamuramba sika ndakamupa pressure ndopa akazotaura akati ndakaudzwa namai junior vandifonera asi akatotengodera foni yavo murume akadayira vachizopiwa ivo foni ndo vakandiudza nyaya uripinda muno wakaisa maoko muno get out. panguva yacho ndatoenda kwamazhambe ndinovaudza kuti why are you so stubborn like that? amazhambe anzi akazoti sekutaura kwake kwakanzi tanzi mazhambe akazoti zvonizvo inini nyaya ndikuda kuti ndiende pekuti avo vazvinzwa kuti vakataura nemukadzi vamwe vedu varipo tigoona kuti nyaya dzino apa ari kutaura ndiye mukadzi wako tiri kuda pekutaudzana uyu nemukadzi musira matopara kuisa magetsi muno mazvoona mazviu motisira budget yekutsvaga kasolar light ekuisa apa kanoshanda musi wefriday dedzodani nyaya yacho iye itangatanda kuzobvisira baba Juju here kozi akazoti amira ndisendere maudhiyo nebaba Juju akazonditi akazosenda conversation yake nababa Juju but ndakatarisa kubadira havana chakepata vakataura kuti ndakaona baba Juju akangoti izvo imimi kana muchindida dzima kundida ndiringei kubikwayeresi ndakaenda kugaririrai saka kana zvanetsa nyaya yacho ngatichingoendai kwamambokozi ndikutotsvage bhuku ichisai
Saka tsangana kuti baba Juju ndo akasumudza munhu kuti tiende amama. Saka nyaya dzake dzedzo ana nyaya dzinobatika zvake. Kwandiri ana nyaya dzinobatika. Nyaya dzake asi kudzisa straight. Botange maronga namaidhinya wenyu vamunoterera vanokuudza izvinhu kuchiita. Isusu vamwe tise kuti kana tikakuudza kuti maidhinya vatinudai, isusu tinotorara tichikadzi. Asi maidhinya vakangokuudzai handiti mukaswera mangwa mambuka. Timborongai. Kana maasiriyasi tichazogadzirisa unhu wenyu. Tatichiti machinja, but tikutoona kuti kuchinja kwauramba. Kutoramba tisipo mborongai namaidhinya kana zvikakwanisika chingotorai vavo mugare navo nokuti it seems like munovateerera stereki. Matongondiratidza kuti ina very stupid zvokuti makateerera mai junior. Probably mateerera mai junior wacho mukatosuka kuenda pachief. Aiwa chipedzera nenyaya idzi. Chimbopedzai nyaya dzinyanditi. Kana mazove straight asisika tozotaura. Kana mastraight tozotaura. Time ichitaura nemachistory. Inga pane nyaya chaiti dzakakura. Nemero ndakanganisa wewe. Ndimi here vadhani. Laini. Halo. Ndiwe here. Zvaipa futi zvakati makonditi emane ndakanasa kuti zvakati ipo matika amupa nje ndikuudza kuti zvakati vanzi zvakati zvaipa futi nemero sorry kana tatadza kuchitita sorry ipo kana parare tatadza kumero wateteka sorry ipo ndikwanzire handina munatopirire nene ndanga ukanga ndizi kubaro wachinja mazana chitika kwa munhu chaiwo mukadzi wangu ndinofanira kuti ndimirewo nemukadzi wangu iwewo ndio mukadzi wangu atiti zvakatati ugara uchiziva mero kuti kunzi kwakatikuita kuti ugara uchiziva kuti kwanziwo zvinhu zvakati ndakanganiswa kuti nemero icho. Saka imi mukadzi uyu maitaura naye achiti muri ari kupi? Musee patakasvika panapa mambo anditi ndichibhadhara mari kape vese vangu vakandibhuloka vese vakufunga pakazi ndataura nyaya pateteka vese ndopakandibhuloka teteka kuti uzama kutaura nani kuti uzama kutaura neni. Saka ava vanhu vari kutuva mambo vari kuzivana. Aiwa inzwa shamara kutaura neni. Pane any fedha ningi here yamunoti imwe haina kuzonzwika kunze kweyoyi. Yose tinoda kuti titaure kamudare ka. Chingoramba michuzana information handiti because just was inini ndakuvunza marumwe zuro ndavana kuti explainera marumwe zuro akatongondi explainera wakaisa kuti message chako katilita chama chimboteerera ndikuda kwawaitaura iwewe bate mashoko ako zvinozi kana tauya kudarika toshanda nechokwadi kudare chete kuzwisisiwa iwe haudi kundinzwisisa wakadii kundinzwisisa dhedhera wakanizoti pana baba siku rariwa sekutora waona pana baba risiku rariwa baba akumba kwako akugariki itai uri kuitewo namajini ako iwa muite yamuri kuita uchamuudza kuti wandikwadzisa ende majini ako ega ndakumushura ndakusomuudzisa ende maita ndakanzi padhuze ende andi padhuze naenda kumumamisira majini yavangu iwavo ndaida kutoitiswa tsvina muri kuzvinzwa here yacho nange yakakura. Pandiri kuda teererai tete teererai maaudios kufonera wanditeka uudza kuti zvakati izvi ndakufonerawo mero ndokuudza futi zvakati saka zvandakufonera pandichikuudza nditi imosha futi iwe ndikukutisauri wamero ndikukutisauri wamero ndisati kutaura newe mudziva mandiri siuri wani aisi mosha kufonera wanditeka aisi mosha wani asi kana iri mosha wanditeka siyaziva mero ndikutisauri wamero ndikutisaurawo sei mero right
chidzokerako shamwari panenge apo ndinofunga hamuna kunge makazivana kuti mune zvishandwa mese umwe ane zvake zvishandwa zviripo. Toda kuenda panhau yekuti ndinoda kuti udzore mukadzi wangu. Imimi munoratidza kuti mukadzi munoziva kwaari. Mukadzi kana aita chihure, handiti handina pandinomun'en'a, handiti handina pandototaura naye ndichitoita kunge ndakutomuti aiwa mukadzi wangu zvazodini dini, kana ndaida kuti nditi mukadzi wangu before court, handiti ndizvo, before dare ndokuti mukadzi aite shungu dzekuti regai ndidzokere kumba kwangu, regai ndidzokere kumba kwangu. Tungoenda chete pekuti madzibaba havasi kuziva kuti mukadzi ari kupi, vanomuziva kwaari, handiti kutofona kuti ndakuda kutaura naye, kutofona vachitotaudzana, handiti. Saka ipapo pekuti havazive kuti ari kupi, vanoziva, handiti. But toda kuenda manje pane ari kunobuditsa kuti uyu ari kutora mukadzi wake. Mamuchinzwa here matauriro emukadzi wake uyu achitaura matauriro anga achiita panyaya dzake dzese? Tese tiri kudzinzwa, handiti. But handinoramba manje kana paine munhu anouya panapa achitiudza kuti ichokwadi ndinozviziva, mai vekutanga vaya kana vachisara vaine nyaya yavo yekunorwisanisa vanhu ava, handiti vanosara nenyaya yavo yekurwisanisa ava vanhu ava, handiti. Kana paita kufungirana nekunovatirana mumakumbo nekudini dini, but nyaya dziripo dzoda kuongororwa. Vanhu ava vaidanana to the last extent yekutrustana. Munoziva unonzi kutrustana. Vanhu vakapanana chivimbo chekuti uyu chii changu, uyu chii changu. Ndikakuwana uri pamba pangu handivhunduke, handiti handivhunduke. Ezvo ndiri kuno, handiti ndosvika uripo pamba pangu ndotosvika yes vakobara kuri sei, kutosvikawo shamwari zvakadai ndozvinoita vanhu vanotrustana, handiti. But kana tasvika pekufungirana kana kuti tasvika panoratidza kuti vanhu vanofambidzana, zvinorwadza kudarika zvimwe zvinhu zvese. Sei kurarirwa mukadzi nemunhu ari kunyatsoziva kuti pari zvino uri pakati, nyange akasvika ndapedza ndotogara panditize, handiti, nokuti anongoziva kuti ndiri wepapi, ndiri wepano. Musi waunozozviziva zvinopa kuti vanhu musvikirane paextent yekuti munotemana nematemo, handiti munopanzwisisa. But ndoda kukubatsirai musati mazosvika ipapo. Kukunda nyaya dzakadaro kuuya kumatare sekuuya kwamaita. Dare harigone kutonga nyaya sekufunga kwani kwatinenge tichiita, handiti. Inini nyaya yavo maevidence emafoni avo avainawo akanaka, handitika. But pane munhu akatanga nyaya, mamuona kuti ndiani. Tese tikaenda tinofanira kuti tipupure kuti ndiani akatanga nyaya. Mamuona ndimai guru, mukadzi wemukoma weuyu. Mukoma wako aripiwo shamariwa? Ari muno Muchegudu. Mukoma wako nemudzimai vasungwa vedare rino iri. Maiguru wako musungwa vedare rini rino musi wa 28 munofanira kudzoka kudare, handitika. Ndovo chititangira nyaya, because dai pasina maiguru wako iwe zvese izvi pangadai pasina, zvingadai zvidi zvisiko. Saka vanofanirwa kuuya mudare vozotsanangura pakatangira nyaya
nekuiziva. Mukazvitarisa maiguru ivavo, nyaya yavari kunotaura havasi kunotaura nyaya yavanoziva ivo. Muri kubanzwa? Vanotoratidza kuti panotori nemunhu akavadii futi akatovaudza, but iye aivaudza iye aitadza here kuudza ava direct ega. Nokuti munhu atanga nechunhuka ndiye anofanira kungochitaura, nokuti ndiye ane umbo hwechi hwacho. Manzwa pane umwe akaona uyo achirova magaro emukadzi wouyu, handiti mapanzwa ipapo. So tikatora nyaya dzese idzodzo tikadziisa apa, tinobuda nenyaya iri serious takuitora seisina basa, handiti mapanzwa. Asi inini manje pandinoda kunotangira, ndinoda kunotangira pamunhu aisa nyaya apa, handiti yabata maiguru yanotora mudzimai weuyu, handitika vanodiwa kudaro musi wa28. Nyora izvozvo sekretari. Yes. In fact, takadzoka mumashure kandiri takada kunzwisisa nyaya idzidzi. Munhu anganyatso kubatwa kuti asvike paground munina weushu, bhozi maiguru vakanzwana pamwe. Ndati ini maiguru muningina yeye akakura sei? Akura sei muningina wako? Katitauririka ma 16 17 years yanda age mudari medu. Todzoka futi mumashure patangira nyaya handiti pachibvunzwa pamunini kuti tirotedzere mukadzi womukoma akafamba sei, handiti ataura nyaya dzekuti mukoma vakanyenga mukadzi wavo. Saka kunyenga kwamukoma ndo kune kuri kuita here kuti maiguru vaende, kuti kune infect here kuti maiguru vaende. Now pamusoro mama ndinoda kupera kuti vashomari inzwa ikavakomana dare rino harisi renyu nderangu. Ndati ini hamusi kuda here kuti mukoma mukadzi uyo akaudza mukadzi weuyu, mukadzi weuyu achizoudza imi, hamusi kuvada here mudare? inini ndikutoda maiguru wacho handitotovazivi, ivo ndo vanondiziva mufana wacho. Ndomuziva bhozi pamba aiuya, ndomuda futi bhozi ndovarapa namainini vacho ndinotaura munhu anodiwa mudare munhu, handiti iwe unotori munhu akashata zvisingatoiti. Why uri kupretenda mudare kana kupretenda muno? When reporting your case it seems as you were not aware kuti mukadzi wako ari kupi, but iwe uchicommunicate naye uchimubhega munhu iye akutadzira nenhau yechihure. Uri kumunamata panapa tichinzwa panapa pafoni penyu, because ndo umbo wamuda tishandise umbo womafoni, handiti? It's you who is talking, it's you who is speaking. Takateerera. Shuwa mairuwa shuwa, please mukadzi wangu kuponere. Uri kumubhega munhu wechibhichi. Why? Ngatiudzei nyaya kunokuka tichiziva kuti mapeto adzona nyaya dziri kuitwa nevamwe vanhu vasinei nadzo. Iwewe kana uona kuti mukadzi mangwana kune musati mapinda mumatara mukamuona kuti mukadzi wangu no, chandiri kuda panapa ndechekuti mukadzi wangu ndomuda, unouya kudare rino here for the sake yekuti dare rikubatsire kuti titore mukadzi wako adzoke mugarisane nemudzimai wako kuti isati tamufukura hapwa kudai, handi ndizvo? Totora mukadzi togara naye. But kana mukadzi akutadzira saizvozvo, uri kunogara naye kupi? Kupi kwauri kunogara naye? Muningina achabudiswa namaiguru apa pamunini ndo vakandiudza shuwa vakazodai, handiti? Vanotaura hativadedze panapa munini, handiti? Tinoda munhu uyo. Muningina wako ane mukadzi mwana, ukuzvinzwisa pamutemo weage maturity yenyika, mwana iye wati kutaura nezvake. But kana akaona tinoda paite munhu akaudzwa nemuningina iyeye ataure kuti
baba mudiki toteerera isusu kuti nezera renyu imama imi maakunopasa imba kana kupasa dzimba. Muri kuona dzimba dzafapo? Muri kudziona? Ingano. Tikudzeka akomana. Handiti vazoona. Dzeduwo tikatadza kutonga nyaya muchazoona dzadii futi. Saka hatigone kutendera zvinhu zvakadaro kuti zvidii zvienderere mberi. Mutemo watitendere kutora mwana under 18 bhuru wangu tichimuisa papi apa, but kana aine munhu manje waakataurira ari iye akutiudza kuti aiwa ndakanzwa nababa mudiki, handiti baba mudiki tobva tamuudza kuti ungateerere zvawaiudzwa nemwana, waakutongwa nedare nemhosva yekukonzera hondo mudzimba dzevamwe, iwe wakagara nechii newako murume. Handiti mapanzwa? Mangwana vanhu havataure makuhwa, handiti pane vamwe amai vakatoona murume wavo akagarirwa, handiti mazvo vatotaura pano kuti ndakamuona akagarirwa ndikatobuditsirwa makondomu ndikanzi aya, handiti, but ndo vazopedzesera vakudii vakuripa mhosva munhu, asi vari ivo vakatora murume wavo. Ivo havana kubatirira pekuti taona murume wangu ari pachure nemukadzi, handiti vakanobatirira pekunotaura zvavakanga vakutaura zvisingafanira kunge munhu uchidii uchitaura. Muri kubvuma here mhosva yavo yazomhangara? Because uyo haana kumhangara nyaya yekuti ndakabatwa namai avo nemurume wavo, amhangara nyaya yekuti vakanditi zvakati zvikanzi ndakamuti. Saka hatinetsekeri nyaya dzakadii dzakadaro, handiti mapanzwisisa. Saka munodzoka kudare madzibaba musi wa28 ndo patinozoenda tichitaura taudzwa nevakazoona zvichiitika kuti vakatora chii mudzimai wenyu avo. Nawe mutikitoku tadziona zvese izvozvi zvinobatsiridza pavanhu kuti hongu uri kuramba kuti wakanyenga mukadzi wemunhu, but kana dai wanga uri iwewe zvinhu kana zvakadai vanhu vanoti chii, handiti ndo mashandiro atinoita nematare. So ndiregererei musi wa28 ngatidzokei kudaro tizopedzisa nyaya yenyu. Mai guru motipa adresi yavo, iwe nhukiwe, iwe una mai guru wako iwe Magorimbo, tinofonera sabhuku wedu wotibatira munhu iyeye kuti musi wa28 vanodiwa kudaro tozopedzisa chi nyaya yenyu, handiti ndo chimiro chakaita nyaya yenyu. Todzoka kudare musi wa28. Vatapi venhau ndimi munononotsa matara angu kutanga, ndinemi nhasi kusvika ndapedza. Ndakamirira ivi